Ndine kakona kufamba kwemizimba yangu kwakasina kunditambanukira. Saka ndainge ndichitresa. Saka ndakuenda kumba kwake njibva kwamaibuku vake ndiri chipari. Ndibva ndaona sandaki. Ndaitevera kumba kwababa. Ndibva ndadzoka. Ndisekuru wangu. Ndamuona mukadzi ari ikoko. Andautaura naye ndaingotresa bhutsu yangu kuti ndaenda kumba. Mukadzi akauya kumba akandona ndiri kumba. Kanzi aiwa ndiri kutaura chokwadi murume wangu pane zvakangoitika inini ndinofambidzana nasekuru vapi sekuru Ruka. Kana mava nenguva yekuvata munofanira kunyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu. Muvata futi zvakare kuti muenderera mberi kuti basa rifambe. Kuitira kuti mukasavata musina kunyengetera Satani anopinda. Unopaziva ipapo? Yobva yaenda futi tsamba yacho iri kuna Pauro yobva yati idya patsime rako chairo. Idya patsime rako chairo. Munyu ndo unorunga nyika. Kusvika wadurungunda. Ndii munoparidza kai kuti titendeuke tisinganamati. Kwewo wakaregera gadheni romuridzi richitemiwa. Ndiri kubvunza kuti wakaregereiko mundo pakati wako uyu wakagadzirwa naAdhamu naEvha wakanyengerwa nonyoka uchidyiwa nomunhu asiriye. Kana iwe wakarara naye uyu kakawanda mubate mumusoro make. Handina kurara naye saka yobatirwe. Handina kudanana namai ava inini. Aiwa. Mukadzi wani ngari kupa mukadzi wa gift. Mukadzi wa gift ari kupi? Mukadzi wa gift mabasi. Ari kupi? Kaende panze. Enda panze pane furefu chepo. Gara nawo. Unonzani? Ndifambisire nyaya nditauri. Unonzani? Tangu wandipa heading tinzwe kunoti wane kufamba. Heading unoda kuti ndibhadhaure chikomba chemudzimai wangu. Sanangura munhu waMwari. Muzore changamira. Kana muchifamba nyara raitiwo yenguva yekutonga noti vanhu vakawandirwa vanomatambudzwa kuuya kudare. Tipewo nguva yekutaura nevanhu. Taura. Muzore changamira. Ndauya kuzotura nawo yangu mudare renyu. Ndine kakona kufamba kwemizimba yangu kwakasina kunditambanukira. Saka ndainge ndichitresa kuti ari kumbofamba sei. Pamba pangu ndine imbwa dzisingaziva atenzi. Kubuda unobuda sipakudzoka dzine nhavo. Saka madzimai yangu vakabuda. Ndibva ndavatresa. Ndakabva ndatashaya pokubvunza. Ndakazoita ndakati kuti ndinyatsogutsikana kuti mukadzi wangu ari kufamba shuwa here zvandiri kumufungira. Iye haana kuzviziva. Ndakatora masanga. Wakushira padombo. Mudzimai wangu akabuda mumba musi wa9 Mei. Abuda mumba musi waMei kwakangoitikawo katupurupuru twemvura. Saka ndakuenda kumba kwake njibva kwamaibuku vake ndiri chipari. Ndibva ndaona sandaki. Ndaitevera kumba kwababa. Ndibva ndadzoka. Ndisekuru wangu. Sekuru wako pakita sei? Baba wavo ndihanzvadzi yamai vangu. Imoyo inamai yangu imoyo. Bhutsu yekudzoka ndaishaya. Munhu yafamba sei? Ndibva ndaitresa ndaiona. Ndibva ndaitresa bhutsu iye. Mukadzi ndakanomuona ari kwamupapa kuarea kwava. Ndamuona mukadzi ari ikoko. Andautaura naye ndaingotresa bhutsu yangu kuti ndaenda kumba. Mukadzi akauya kumba akandona ndiri kumba. Zvakanzi makamutarise chii? Ndati zvaita sei kumadzimai? Saka mamutsvage chii? Chamamutsvaga. Ndati aiwa zvaita sei? Aiwa yatomhirishonga pamba. Yawa kuti torera hembe dzangu kanda panze no tikati aiwa pemiti iri pano inoti gift magwasi. Hembe dziri pamusha padzo. Uri kunditukirei? Takanetsana nemukadzi. Mukadzi akazosvika pokunditi ndikukumbira ruregerero murume. Ndakati ruregerero rwaundikumbira nderei? So ndiri kuti ndakakutukai wakanditukirei? Ndakakutukai kuti pane zvamaitarisa. Ndakati waita zvakanaka.
ipo paipo wakandiona ipo paenjitresa ndaitresa tsoka yako ndaitresa tsoka yako ndiri kukunyepera here aiwa chokwadi tsoka yangu wanga waenda kupi aiwa wasununguka kubva nhasi rongedza zvinhu zvako uende kwaunga uri kubva pano takagara 3 days ndopakauya mudzimai wangu wesvokogara pedyo neni baba wangu anandiri wakumbira uregerero zvakati rwei ndakakutuka wakanditukirei wakandituka chizosa zvakoti wabuda munhu wondituka futi aiwa ega ndimbopenga sekunditaura kuti ndinopenga anzi aiwa ndiri wakutaura chokwadi murume wangu pane zvakangoitika inini ndinofambidzana nasekuru vapi sekuru ruka uti chikwewe aichokwadi ndofambidzana nasekuru ruka mane nguva yakadi akanguva kapo saka kubuda kwaita kwatonobvisa bhurugwa ndanyara ndikati ainirira ndikurira ndakafonera sabhuku akati ndipo mabasa kumusha ndafonera chairman akati ndiripo kumba ndandiri kudanga ndasvika kumba ndati madzimai nditevere ndaita mudongo kumba kwachairman akati chairman ndawe ndine mashoko andidzamira ndatiresa bhutsi yadzimai yangu so ndine saini yandinayo chokwadi mudzimai wangu abuda mumba asi kwaenda andaudza kuti aenda asi andiudza iye kuti angane promisi nasekuru amene kwavasangana chokwadi akazotaura chairman vari muno chairman wacho chairman uya vakanzi ichokwadi chairman akabvunza ichokwadi here zvauri kutaura zvanzi makasanganirana kupi zvanzi kuseri kumagadheni uko kune zvimakomba zvakandibata kazvanzi nachairman unoti kudii magwasa nazvo ndikati ndichafunga mudzimai anoti chairman ndiri kukumbirawo ruregerero kumurume wangu zvakwana semunobva kupi matepatepa tisati takuenda kuchaona muganhu uchaona nekwaruya mambo wenyu ndiani mambo wedu ndine gomo iwe unoenda kuchechi enda kuchechi Rutendo Apostolic Church. Uri chii kuchechi? Ndiri vice bishop. Uri chi? Ndiri mutedzeri wa bishop. Mutedzeri wa bishop. Kuti ya kuroti ya bishop. Right. Ndichaverenga panapa. Ndaona se kuti zvawanzi uri bishop. Pauro achienda kunyika yevakorindi pano paakasvika paakanyora tsamba yevakorindi 7 mushoro soko ndobva ati waniso akati kana mava nenguva yekuvata munofanira kunyengetera kuti satani asapinde pakati pani penyu movata futi zvakare kuti muenderera mberi kuti basa rifambe kuitira kuti mukasavata musina kunyengetera satani anopinda unopaziva ipapo yobva yaenda futi tsamba yacho iri kuna Pauro yobva yati idya patsime rako chairo idya patsime rako chairo hauna nguva yekurambidzwa kudya patsime rako chairo wainzwawo nyaya yataurwa bhishopi uri kuti kudii nayo toenderera mberi uri kuti kukudii nayo uri kuvengiwa here uri kukunyeperwa here pamusoro nyayo ndiri kunyeberwa vabereki ndaifungidzira kuti zvanga ndaifungidzira matoro anga ndaita ndanyena ndatora zviri nyore chiro kuti ipere zvakanaka semukuru wechechi asi ukazitora zviri so ukasazitora zvinonzwisa zvandataura kubva nhasi uchafumuka bishopi uyu hansi anoda kumubvunza ndati kubva nhasi unoita sei unofumuka munyu ndo unorunga nyika kusvika wadurungunda ndii munoparidza kai kuti titendeuke tisinganamati tizive Mwari saka makatendeuka here bishopi ndakatendeuka hamusati ndakatendeuka mama chedzai mukadzi awe
Uyane begi rako iwe. Ndiwe masandaki yako. Amai uyu munhu munomuziva uyo? Ndiani wenyu? Chairman of village. Pamakaenda kumba kwenyu kumba kwake muine nyaya ye? Makaenda kuti kudii masvikako? Nyatso yekutaura ndini kutaura neni ukaenda kuti kudii? Mina to zvinoita here kurima munda wourima mumwe munhu uya wochera uya wotora muriwo wasina kurima? Iwewe wari magadheni rako ini ndo yandotema zvinoita? Ndiri kubvunza kuti iwewe wari magadheni rako ini haundizive ndo yandotema zvinoita here? Kwewe wakaregera gadheni romuridzi richitemiwa? Ndiri kubvunza kuti wakaregereiko munda wepakati wako uyu wakagadzirwa naAdhamu naEvha wakanyengerwa nonyoka uchidyiwa nomunhu asiriye? Ndati wakaregereiko munda uchidyiwa uchipa mumwe munhu asiri muridzi womunda? Wakazviitirei? Mwanangu, pano shoko rinongotaura kuti kutadza changamire. Usatamidzwa. Wakazviitirei? Nai, usapota uchivhurira bhurukwa murume asiri wako. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Ko waimuvhurira anga akufadzane? Anga aita ada kukupa mari? Makarara kangani? Right, ndodzoka. Uyu murume ari pakati uyu neuyu chii nechii? Pakuita sei? Okay. Wanzwa here? Musisi mubodzi, teera unzwe shona yangu. Kana nchiti musisi mubodzi, musisi wakasika uyu ndo musisi waenda patsime rake. Uri kuinzwa here nyaya yacho? Pana asimudza uroko? Ndiani? Taura munhu waMwari. Pamusoro imamo. Ini ndasumuka ndichitaura ndichiti amai vava vakasumuka ndo amai vandakabereka navo vana 4. Ndabereka navo vana 4. Ndakazopesaniswa navo nekuda kwababa avo vava kuti nhasi ndo vayasumaka. Baba ivava vandogara nemhuri yangu vakatozopesera vandotora mukadzi wangu zvinozikanwa nevillage zvekuti ndakatoabata vakanotenda kuna pamberi pasabhuku chamina vanozviziva. Alright, mina ndikubvunza. Alright, point yako yakanaka. Order. Rega utaure neni. Rega utaure neni. Zvadaro wavingei kudare kuno? Inini ndinogara kuDomboshava. Ndati wavingei kudare kuno? Kuno kudare kuno kundauya ndakauya ndikakuona mwana nokuti ndogara kuDomboshava izvo ndikona kugara. Saka pauda kuona mwana ndopandakasvika ndichinzwa kuti
kune nyaya yakamira ine yakafana neii inobva ndashungurudzika manje zvino ndo vari kuchengeta mhuri yangu chirega ndinonzwa kuti zvinodii uye zvino shamwari rega chiuya kuno kutusi yambira ya ndoda kutaura neuri pakare pa wabva watiregai kunonzwa sinzi vari kuchengeta vana vako kuti chii chingashungurudze right akupa mari yebhasi kusvika pano ndiani ndagara ndiri mari yangu ipa apa ukabva napa uri kuenda kupi apa panakabva panapo iri kudzokera kudomboshava ndokandoka right pawakatadzirwa nomurume ari pakati ukaenda kudare here ndakaenda kudare rasabhuku sabhuku akatikumbira naye regerero murume uyo akandikumbira regero akandiora kuti kana wamukumbira regero iwo watambira here regerero ini nekuda kuchengeta vana vangu nemudzimai wangu tikati wouru regero ndaritambira saka unoitirwa sei tsvana sabhuku iwe uchiri pambudzi mbiri kune baba apa nokuti vakumbi vatambira regero rako baba avo vakachema kati pamari pambudzi mbiri handina uyezve mbudzi yacho handina ndopa iri mari asi ndopa iri yembudzi imwe chete ndakatambira mari yembudzi imwe chete iyei asi havana kuzoramba havana kuzosiya chimbomira ndikutaurira wakadikenda kunokwirwa matara edzimhosva kunokwirwa matara edzimhosva hasha dzanga dzakanyanya kwandiri chiro rega ndikutaurire ukanzwa munhu akaipa panyika ndiwe iwewe usatengwe pano dzimwe nyaya dzisiri dzako ende kuuya kwawaita munomu kusumudza kwawaita uchireiza uruko usaparadze mushowo vanhu nokumazwi yakaipa hauna nyaya yako payapinda apa hauna chawambopinda hapana chaunoukama nacho apa ende enda unorongeka iwewe usakambire zvisirizvo uyu ndisabhuku ari apa ndamubvunza kuti ndiani akati anobva kwanegomo ndichamambo wake ndichifi negomo zvinzwa usataure zvisina basa kana uchidzokera kudomboshava pisumuka road uenda busumuka bva waendako kurumbidza buda uenda Alright, ndoda kutaura newe sabhuku zvino vision zvaari kutaura tiri wrong isusu hatiite vanhu vokugadzira kaisi inii zvandinoita ukaona kudhara kwangu nemotika dzainzi mathemustreda dzokuti dhudhumudhudhu muchikoka chimukoka kana kuti pano nguva yatika pataenda kunofona waitanga wati foni uchiri kuyoka takakanzuru foni udzokuda iso ona uchinyora telegram hatisi panguva iyo hatisi panguva ipi iwe bishop wanza zvataura mukadzi ongo ari kupenga since iwe ndounotaura namwari asi kupenga asi ari kutaura kunyepa kana iwe wakarara naye uyu kakawanda mubate mumusoro make handina kurara naye saka yobatirwei handina kudanana namai ava inini aiwa alright naiwe patanga tichitaura panapa nopataura sabhuku anorwara here mukadzi uyu nawe mukadzi uri kurwara awaimuvhurira bhurukwa here maigamutaura chinonzi chokwadi wavaziva seakambodanana nenini aiwa chokwadi mambo chirega tikutaure shamwari mutemo zvawakaita ndezvekuti kana tichitaura nyaya zvinzwa dzinopa dzinomugano nokupa dzinoguma witness pakurarama kwako anokupupura kukubvisa mumhosva mukadzi wazvinzwa witness nyika ndeinokupupurira ndiwo wakaverenga ndiwo sabhishop chii chakaita kuti tabhita adzorero panyika ndirikubvunza iwe mabasa vakamucherechedza panyika rufu rwauya aringana ako kuenda kudenga chembereno hari vanochirikadzi vakachema novakanga vasina zvikwanisiro vakati ishe munhu wamatitorera ndiye aitichengeta todii zvikanzi nonda zvinzwa icho akatendoka kuseri vakanamata akati no tabhita dzoka panyika
Saka iwo hausi kudzoka panyika nokuda kwokuti hapana kupupurira zvakanaka. Nyange uri bishop uye ataura zvakaitika. Pamusoro emambo. Ndatopa judgment kuti arandapedza. Handichadzokera shure. Taura munhu waMwari. ndinosimboona hangu vamwe vanhu chivati simudzai ruoko chitsanangura kuti zvauchataura zvichave zvechokwadi zvichapupura kuti zvauchareva zvese zvichange zviri chokwadi. Iyi nyaya iyi maonero angu nemaziviro ekuti amai ava zvavari kutaura pamumo hazvina witinesi ingagone kunyatsotsanangura dzakasiyana nedzimwe dzinozi takasvokobata kana kuti dzimwe mbatya. Ndachikumbira kuti iro reshoko rokuti simudza ruoko uchiswera inini kwandiri ndinonyatsonzwisa kuti kana munhu azviti wabva kupi? ndinobva kuBrutoni. Teerera unzwe. Dai wanga usina kubva kuBrutoni ungataura izvozvo. Zvazvinzoka. Ukaenda kuBrutoni gani munhu wakutaura nekutaura munhu anoziva ese. Ukutaura kwaigara parents chiri kuRuya Force uko kuBrutoni paseri pamira apa. Pano road dasi inodzika naRuya. Wazvinzwa? Awaitaura zvauri kutaura izvo. Point taken. Wanza zvandikutaura. Utaura munhu anoziva zvinhu zvese. Bozira zvinoita ndezvekuti dai kwanga kuri kokuti wabva kwaTudu. Wazvinzwa? Kana kuti wabva kuShamva wataura zvawataura. Uri kuona here kuti nyaya yenyu yamuri kutaura mese ndeyekugadzira. Yafanana nomunhu uya ataura uya newe pamwe chete ya the same. Bozira totaura zvekutaurika. Isa hatikuzivei. But kutaura wanzwa munhu nezvataura. Urenda kubvunza iwe zvinomusoro zvataura munhu. Uya. Aiwa no zvako zvafanana. Rega ndikutaure shamani. Rega ndikuudze kana uchitaura uri kutaura nevanhu vanotonga. Uri kutaura nevanhu vanotonga vanoita basa rokuenzanisa vanhu. Wanzwa? Alright. Uyu ndiani wako? Wako. Saka uri kuona kuti zvokutaura zvishandi. Wavingei panyaya iyi? Alright. Iwe chairman. Takukubvunza ndiwe munhu wokupedzisira. Akauya achiti kudiwe? Akauya achiti ndida kuti munzwewo nyaya yangu nomudzimai wangu. Akanga amurova here? Akanga asina kurova. Iye aiti ndakamubvunza maererano nemafambiro aita mukadzi wake. Ndobva ati kudii? Ndobva vatenderana kuti mukadzi akabvuma kuti zveshuwadi muchikomba ndinochiziva. Ndikava ndatini idzi hadzigoneke muno munzi akutoda ku. Ndikati into ndakati amene kuti zvakwamuri amagwasi kuti munoita sei. Ndakuenda kudai. Ndikataiwa zvakwamuri. Muno makore mangani naiwe sabhuku? Ndine 63. 63. Ndeyekufojera here iwe? Ndiri kutaura newe? Ndeyekufojera? Ndiye ari kukutungamira kwamunogara? Ane imwe nyaya yanombokanganisa? Ane nguva yanombopenga achienda kwaStebroni? Ane imwe nguva yanombopenga achienda kuchitendero? Saka rongeka usataure zvakafa. Inini chamara handichataura, ndongotaura ndichiti bishop nyaya semazira atita kana asesa nyaya. Kune mumwe kuti kusera achida kutaura. Pana akasimudza. Munhu waMwari. Inonzi reurira upone vana vaIsraeri. Nyangwe zvavakasvika pagungwa dzvuku zvaoma. Takagara nguva yese yakareba isati tapinda muKanani but now taamuKenani. Saka kuti ticharamba tichasvina kana kutaura zvimwe zvinhu. So tiri kuti akakuvenga here usabhuku? Kwete. Apenge. Saka tiri kuti tazvinzwa. Amai garai pasi mapedza kutaura. Iwewe mukadzi uyu kumira pamberi pedara achitaura zvaari kutaura. Kuvimba newe. Ende kutaura kuti sisi wakaenda pamberi pasabhuku. Uri kuramba here mukadzi? Ende unochengeta. Asi amai shurewo naiwe chokuita. Mbeva dzopamba makonzo. Garai zvenyu kana dai kanzi musana wapera womurume wenyu tsvagai zvimushonga aripo mayeudha anogara pana uyu aripo anotaiwa. Mutsvagiwa zvimushonga zvomusana uchisimba uchirarama. Kana achiwandira kwa amai guru momuudza kuti baba ndikukudai nguva ino zvinofamba. Isusu bishop takuona muno mhosva. Ndatopedza. Mambo. Chichemo. Taura hako chichemo. Asi ndapedza.
Handichadzokere shure ndapedza. Muzukuru wangu koyo akaya akakumbira kwandiri sekuru ndakalemera muri yangu ichauya ichishanda kwenyu kana mawana basa nditi amai agore rakapera rese shuwa yakashanda kumba kwangu. Muzukuru akauya aine complain yokuti muri kutsvagira mukadzi wangu murume kuno. Teerera unzwisisa mwari. Ndoda kuenda papoindi yekuti zvese zvikutaurwa zvikazi kunyeba mambo inini handambodana namai kana kuti wakonza kana kunzwa kudziya kwavo akaenda vachiintrodusa kuti mina nditaure ndoda kupedza kuti nditi ndavabata amai akaya nemurume wavo sekuru ndane mukadzi uyo wechitatu ndopandaka muti makorokoto mukadzi chishanu changu ndopandaka mhoresa amai avo but zviri kundikacha madza izvozvizvi mambo kuti vakadanana nini ndikarara navo ndikavakonza vakaya pamba pangu akavaona sekutaura kwaaita magwasa unochokwadi zvamataura nditi chirega ndikutaure maigamu chokwadi kuti makarara nini chirega nditaure konzai wakutaura nini mambo kana iwe uchipupura zvakanaka mwari achakuitira zvakanaka kana vachikunyepera unoimba naMwari. Ndosaka ndisiri kutombokwanisa kuti nditende Mwari avatombonditenda ndikwanise kutenda kuti ndizo ndosaka ndisiririzo zvakaita mari mwezuro Thomas wakatenda mavanga waona maronda asi tiri kuti isusu sematongero edu semazira ateta nyaya kana tasvika apa tichiti bhora raita se ragowa wabatwa une mhosva nemukadzi wemunhu unobhadhara mombe 4 dzinotsika tasotapedza bhutsu dzako idzi maigamu simuka utaure musikana right gumi pazana iwe wokubhurutoni wazvinzwa hatina kana majerasi munobhadhara mombe 5 bishopi munobhadhara mombe 4 dzinotsika tapedza tatoisa judgment mambo ndini kamambo ndiregerere zvangu ndikatadza kutaura zvamukanzwisisi asi pamberi paMwari kundini ndati here wakarara nomukadzi womunhu nawo andivava vari kutokanditozvoka oright pamba pangu inini chokutanga ndisingataura kuti vaya kushanda parodhi panodarika nevanhu iyo zvavakatouya vakatodarika pamba pangu aiwachimbonyarara ega umbowo here wokuti ivo vakaenda pamba pangu nebhutsu yavo imbonyarara iwe zvimwe zvese zvatichataura rika ndoda kutonga vanhu vakawanda ndatotora nguva yakareba nonyaya muda kusimudzira chiyambwa no izvo handichataura ndapedza next case ndapedza enda unosainawo kweyo bishop ndo zvandakuti